patakazodzoka takuita kuda kwebhuru takauya tikaona vekwanyabanga vacho tikataura navo takanzwa navo vakatotanga kutotiratidza kuti hurumende yenyu inotangira apa ichigumira apa vakatotiratidza nemidziyo yakaseyiwa kare yange yakasara yedu iripo nematongo aripo tobva tadzokera takasvika vachida kurima mwari Oktoba pangu vanga vada kutanga muriro saka takasvika vanhu vachida kuchera mabhomba tikati hatichauye tichirima gore rineri takukusiya gore rineri sinzi mamatanga tinouya gore rinotera patakazouya gore rinotera racho takasvika vatorima patakazosvika ipapo takasvika nezvatanda kutaurirana mumashure nezvatanda kutaurirana apa zvanga zvasiyana asi kutaurirana kwedu kwataita papane vangu varipo papana sabhuku nevebanzi vangu varipo vangu vari pasaita vakuramba kudaro takabva tazouya tikati ndingatoitise fenzi pamuganhu wacho taisa fenzi pakazouya rindai handisoni ndobva vauya vachida kubvunza kuti uri kuita sei but mbuya wakaita vakavaitibvunza vari ukasha anonzi rindai ndiyakakada kutorusimudzira ngwara wangu urikona ndichishandisa nematombo ada kuti muda wangu kazi itisi wana baba wacho zamu murume osatuda pamba chitopedza nguwa tichidaida uyataura nyaya kuti pane nyaya yebeti yapakawirirana kuti inoshandisa diti patsiku yagore rinowendesa sei tozoshandisawo ndizvo kwese sangano nyaya iyi yakasongo yakataurika ingati independence vaive vagere nana baba vakava vari vavakidzana saka kubva pavakaita vachisiya nzvimbo iyoyo vakati kuno hatichazvikwanisa saka vachibva vangotaurirana nana baba vari kuharare kukambozuma vaitoloja vabereki vake vachitoloja pamba paana baba kukambozuma vakataurirana neishu yekutengeserana nzvimbo vakapanana tinotori magamu nechii zvese zvakatorimwa patiko zvino patene ndofuka 45 years down the line ndo patakaona vakuoka vachisiyo vakuda kuklema nzvimbo yaiyoyana kuyavo ndo chimiro chii ndikatiwa nevari witnessing varipo vaivepo kudare racho natetirasa anazvasiyana ndo vane ruzivo rwakanyanya vaitowepaya kaive koti racho kambozuma kwana vana baba iko zvino vakashara zvino izvaipa ndoramba ndokudzokorora handisi ini ndobhirikwa kuti munhu kana akati hai chimambo chamuto handichiziva kwandiri ndomufarira munhu wekuti handizivi because one anenge andisepera time yangu two anenge arakidza kuti munhu ada kubatsirwa ndani kuti uti ndinoziva iwe usingadii usingazivi kana chinhu chakaitika usipo wanga usipo hauna chaunoziva simple. It's very simple. Kana chinhu chakaitika usipo it means hauna chaunodii hauna chakuziva so haungatsi kumira mudaro uchiti ndenyaya yakati hazviiti akambona isusu tiri kuti apa handiri haichadi kuti muti tete angari kukambozuma kowe kwanyabavo anzani munharira wacho akanga aripo ndiani padare iroro Maraka amira garai pasu garai pasi. Sati ropa garito nori garita sistema di. Muru da ndo. Ana mura ndo ndo. Muru na yende ndo. Uyu ndimnari. Ati kudare iro angari. Uyo nyabango. Nyabanga ati mudare iroro angari ati so warume vaini mugara ipasi wanga vari mudare simukai pamusoro idare ramambo Mutasa nedare rei regai nditaure ndichiti munguva yehondo vanhu vakupinda mukipi takabva tazi nababa uyai kuharare musapinde pai mukipi siuyai kupi kutauri taenda kukambuzuma saka tiri kukambuzuma ikoko
takaonana namashitambo munharira ailodya pamba pedu Kambuzuma 1769 Kambuzuma. Tiba tagara naye isusu mbuya wangu mbuya Nyabanga aibva ataibvona papa kuti uyai mai musapinde mukiti vaya tigare tedu anga ino wazukuru wake wini naye patauya batagara kuti kuKambuzuma avo vadaidzawo mbuya wavo Mamezi munharira vaibva vagara naye nemurume wavo nevana wavo varuzvaro wadi. Saka tagara kudaro hondo yakapera 1980 mbuya wavo mbuya munharira aibva ati kuna baba wangu Sanyabanga ini handichadzoki kupi kuHaunda ini ndakuenda kutsonzo nemhuri yangu yese. Saka iwe kana uchida hapo tinotaurirana wondipawo pandiri kuda mari. Saka inini mudare macho ndandine 14 years pa1980. Saka hatina kupinda kwazi wana budai panzi bati baba akapinda mudare. Mira ititaure baba akapinda. Datimirai mai because mudare mamusimo mamuine 14 years hamuna kupinda. So chamakazwa hapana. Baba akapinda. Munotaura mega nemuromo wenyu kuti ndatine 14 years mudara ndinokwanisa kupinda kwendandiri muromo. Ini ndatinoda munhu anga ari mudare Wakafa baba. Baba wakafa. Mira izvi. Saka baba wakafa wakafanira ruzivo rwake. Baba akafa mai akafa yamwaruda. Mira. Ora chindira izvi. Ivi mitaura izvi. Patakabva kuHaunda ikoko pafundo Sanyabanga vakakumbira kuti ndida kusara ndiri muguta wenyu izvo maakutiza chipi uye akatisarai kuchipinda izvo vakazotaurirana zvekuti kwazi baba wangu vakabvisa mari isisu mari hatina kuiona kunyangwe nemurume wangu hatina kuiona mari yakabviswa naSanyabanga. Wakamboziviri mai kana vana vazodzokawo vanozodzokawo ndosaka tagara kudai izvisi takazodzoka tikasvika tikaona kuna Nyabanga tikataurira naye zvakanaka akadaira he kuti nyaya ndinoiziva baba wakataka asi baba wangu wakati takabvisa mari yekutenga mbuya. Tikati mbuya wangu hana kutaura takabvisiswa kana tete hanzvadzi yemurume wangu unotopa umbuyo kana zvadini kana zvadaro iwe wacho kana paine zvakaitwa nambuya wakapita tinotaurirana panyaya yemari yekuti toita sei akapfuma. Ini ndichataura nevakomana kuti toona kuti tingazviita sei kuti zviro zvidini mwana wanyu wadzokere pamusha zvakanaka asi takazozodzoka manje toona zvinhu zvachinja mwana wangu waenda kuti wanore wakafona wakataura kuti mai tasvika vanhu varimo vagarama tikasiya vakati magwera wavo imi mitsvakaiwaya odini mokokera iwaya ndo pakazotanga hondo yekuti wakazotora chii makohaya vakawazunguza vakadzuka akatora ntwara urowaiyekuva waibva wabva waibva wazvisiya ndokuenda kumapurisa vakaenda kumapurisa mapurisa akati nyaya yenyu taiona endai kwaDC ndopaukaenda kwaDC wakaenda kukoti wakadaidzwa wakaenda akapiwa pisi yekuti atikuti usvike pakuda paakazodini wakazoti titi waudze chii mari kuti wataura kuti wazi mari newakomana yakati havana izvo wakazotaura ndosaka tati isisu takuenda mudarerana namambo toenzaniswe tiri neiye mukunda Nyabanga asi pakutopangidzana midhano yekuti mudani wangu wakaguma wakadare izodare idareizvo wakatopangidzana iye mukunda Nyabanga newana wangu nasabhuku wedu wangu vari pamusoro idare Joshua ndakaona mhuri yekwamunharira ichisvika kumba ichitaura kuti atadzoka nokuti vanhu vako vaona pese pedaionana navo vaindotaura kuti vana vari kudini vari kuda kudzoka kunzvimbo saka musamboise munhu uye pamutemo wekuti gura remunhu hapafanirwi kuitwa munhu pa ndio mutemo tatakandochengetwa hapana kumboiswa munhu kana kuti paitemwa kana kuti paidini
Asi iwo ndio wailima newamwana ipo pa itisikazvitsvaki hechi saka kuzoya kwaita ava wekwamhadira uchiti tauya kunzvimbo iya itaindotaura kuti tichadzoka asi tauya saka imi sabhuguru nzvimbo ndeya nzvimbo ngeyamunharira kudziwa kwangu ini izvozoti wakazotengesa wako kambuzuma wakazika muruza pane nyaya nyaya iripo ndoti inini I don't believe in hearsay yekuti takazwa kuti aiwa kwandira zvishari ini ndoda munhu anoziva zvaanotaura hautaura kuti musi wakati takaita zvakati zvokuti kuti munditaura kuti hanzvadzi imimi masumuka mukati hanzvadzi ndiyo yakaita miting yacho kamuzvuma hanzvadzi kuti wanda ne14 years ndinopinda miting ndokona ivhenzi yacho pairi kugwa vanamunda vakatosimba nemagamu anosoro kuti vachitoti nzvimbo yaya yangu rimai iyo yatinotomorima vanhu nokwanyabanga nevanhu nokwamunhani nasabhuku mukoto ishenyu munomuziva iri musati maendawo isesama hauna kutama makabheni uyinisa kaatauri chiuko wazvokwanza kukwanya nebhuku racho ibhuku rekwanza kukwanya waidzika kwakuto saka vananyabanga vanamunharira nesu tinesitendiriko kwavo nanhasi patoripo ngepeni saka zvokuti munhu anoda kuzokara ndikukoti bhaundari icho kwete ownership ichiposi umwe naumwe uri kurwenze kuno kune sitendiri kwavo vana dangare vana munharira vana mboto vamwe vari kuno vamwe vari mani vanachida vanyika vamwe vari kurwenze kuno vamwe vari mani mahonde we have kept mastens ari kwahonde up hakuna munhu uri kurwenze isina sitendiri mwakuna bcause patakadzingwa vanhu vakungwa patese takaendawo asi kalima kuti imimi iwe uri wekwasamanga aiwa ndingotaurinewo avo wekwasa kukwanya ndinoziva history makwambe munoziva penyu munotobaziva mukaendotaura nenispikenika munotobaziva kuti takasiyira pekuti 1980 pavakazenga kuti taakuenda kupi kutsonzo hatichadziki yawo vaibva wapinda mudare akati baba aibva ati kuya nyabanga aibva ati mai aibva ati iye machitamu aibva ati murume wake aibva ati mbuya mame obva wapinda mudare ngawerikuri isusu wana ngazibudai pasi but wabuda mudare imomo awa waenda kumba kwavo rekufana piwa mari kwambuya mari mame angarukiwa mari yanga achaja kuti nyabanga kokambuzuma kwakwazo mausara ekutonzuma kokambuzuma kwamakuta kukambuzuma ndokwakatobhadharira namadza ndiko tati kugara tatizawo samba izwai imimi kwamuti watakaungana kwakaungana kuti kukambuzuma 1769 kukambuzuma iwo 6 iwawo nokuti wawaitoloja pamba waitaitogarisana nawo isusu zvekuti yakaroja ratakarendoda zvineinazo munhu anokasati aloja kutaunda arirendoda saka tikuti saka zvokuti yakaroja redu yakaroja haira ngati ndoko takaona ndosatusaira kuembasaidza kuti akaroja redu napasa kuti akaroja roja rine mushawaro saka hatingatoreri munhu mushawariri kuti wakaroja tikuti isusu toda kudzika the bottom of this thing manje ndosaka tatsvaga kuti vanhu vanoziva nezvenzvimbo iyoyo ndiani vanhu vanoziva nezvenyaya iyoyo warimo sabhuku rapo urutaura kuti ndipani sumukai baba tisu ungatendangari wana mnharira wagarirana nadangari baba mukuru wangu nenyabanga ndadangarira saka varigumira munanyama waya ndokurogumira nanyabanga kuti ari mbeiuko ndonyabanga ndowarigumira wana mnharira saka mugano wese ndinoziva umaninyama waya
munoziva nei vari kuwetineswa ndepakabanga ini gotwe ramamirwa wacho ndakagara naamai Yaona Mbuya wanditaurira kuti ndakatengesa wasati ndakasiira kastoni Nyapanga kuti warimi ndio ndakati Sara uchinditarisirawo chinzvimbo yangu zvekuti kutengesa izvi inhana kuzvirwe ndazoti makaita kuti umakapiwa pisodi ingeri yekuzadzipura madzipura mapopo andingamona iye ndizotaura ndozvandinoizotaura kuti already imimi handiti ndoda a neighbor or someone akusapota your claim besides your family members. Ndoda someone akatenderedza neighbor sabhuku ishe mbanze aripo here inini zvakaitikira kakwakuri kuharare saka manebha yakuda akazongoonawo zvamitatobva harare ndipei document rakanyorwa patekezo hatizivi pakaisa baba pakafa kana musinamo ndizvo the truth of the matter hamuna no document, you put nothing to show baba inyara ena. No proof. There is no proof. Saka ndikati rende pako iwe usina proof yekuti utore mundani. Kana usina proof yekuti kuti wakatenga then chinhu chinorivhita mbei kumwedzi wacho. Angainacho. Wozi ndatenga motikari andika ukashaya proof yekuti watenga motikari inoende. Inozoka kumwedzi wacho andezitari pakuti. Kusvikira waprove what you paid for the car. Because if you can't prove you paid for the car, then why should I give you the car? Kuti uruti watenga bhusu hauna kuba. Ndipe proof yekuti watenga bhusu. You produce a receipt. Yekuti ndatenga chitenga bhusu. Saka ndikaona uri kuti gate usina receipt uine bhusu asi usina receipt. Ndinoti chi wamba no panobva kuti wamba. Because you have no proof yekuti kuti watenga zviri pamutengo. Yes, those are total. So to the people that our original when you go to the lady what was plenty them and they should test it was not there. As if you didn't claim kuti chakazoitenga andrew saka turi chiti proof rekuti makatenga and it's not proof by word of mouth kuti ndakatenga nemuromo woti ndakatenga. Show us mapepa anoratidza kuti ndakatenga and on top of that chimwe chiripo chekuti ari kutaura kuti akatenga handi yakabvisa mari yacho and pakatobviswa mari yacho angazi iye akatotengesawo chokuti anga hapo. Saka uchipinzwi kana akatengesa neakatenga pasina zvinhu zvinodzika paoriginal status chitese kana akatenga neakatengeserwa wasipo then hatina chatitaurira chokwadi saka tinodzoka patatiri. Saka patatiri pari kuti renji ndeyamunharira iwe nyabango ibvapo kusvikira watipuruvhira kuti lendi ndeyani makatenga. Andy, thank you. Next guest.